Welcome to T-Favors TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Kwakazoita hondo yemarudzi pakati pevanhu vaChamisa naJob Sikhala. VaChamisa vanga vachidedzera kuti aiwa Job Sikhala haafaniri kuti adressa chii kwatiri mutengesi. See full video. Zera na moro ane riba baba na pesa riba baba haji riba baba haji riba baba riba baba I'm sure mazvionerawo mega parufu vanhu vanga vakutorwa vachirwira nyaya iyoyo. Vamwe ndevachamisa, vamwe ndevaJob Sikhala. See full video. I'm sure guys munongozivawo mega kuti Chamisa kavhura yake political party naJob Sikhala inenge ada kuvhura yake. Chamisa yake ndeye mablue, vari kufamba everywhere vachiita marale avo. Asi nyaya iripo ndekuti vanhu vari kuti aiwa Job Sikhala haafaniri kuadressa, because Job Sikhala pakabuda mujeri akadedzera kuti vana Chamisa vanga vasingadi kuzondoona vatengesi. Saka timu yaChamisa yaive iri yetriple C yakabva kutriple C iri kudedzera kuti aiwa isusu Job Sikhala tichamude mutengesi, haafaniri kutaura kurufu rwaMoreblessing. Ali munhu anofanira kutaura ndiChamisa kana kuti vamwe vanhu. Saka ndozvachikonzeresa guys, handizivi kunoti kudi, asi Job Sikhala tisakanganwa kuti naye akasungirwa nyaya iyoyo yekunyatsime pakaurayiwa Moreblessing, akaisungirwa. So I don't know guys munoti kudini. Thank you so much. Don't forget to subscribe.